Kazuwai zvakare vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chemazuva ose kunai pastor. Toda kutenda Mwari nemukana uno kune vatanga kutibata nhasi. Pachirongwa chino tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatingadaro tiinayo inopindurika neumbo hwatingawane mukati mebhaibheri. Saka imi munotipa mibvunzo yenyu, toongorora tichishandisa bhaibheri mibvunzo iyoyo tichibatsirana. Inenge isina kujeka, munosununguka zvakare kuti pastor, ko pakati zvinozofamba sei? Musabvume kumbunyikidzwa kana muchiona sekuti tinenge taita musiya paduku. Saka toda kutenda Mwari nemukana wanhasi. Regai tipindure umwe mubvunzo zvakare wakabvunzwa neimwe hama yedu iri kutiyo panapa. Konai pastor, Hebrews 1 verse 1 na 2 haitauri kuti hatichafaniri kuva nevaprofita here. Okay? Hebrews 1 verse 1 na 2 haisi kuti here hakuchafaniri kuva nevaprofita. Regai tiverenge sekupiwa kwaita mavhesi ayatinzwa kuti dzinoti kudii. Hebrews 1 verse 1, Mwari wakataura kare kuna madzibaba muvaprofita nemigove mizhinji uye nemitoo mizhinji. Zvino pakupedzisira kwamazuva ano wakataura kwatiri mumwanakomana wake, waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvose, waakaitawo naye nyika. Saka iri kuti panapa kare Mwari akataura nemadzibaba edu kuburikidza nevaprofita nedzimwe nzira dzakasiyana siyana. Asi kwatiri isu mazuva ano ekupedzisira anzi akataura kwatiri kuburikidza nemwanakomana wake Jesu Kristu. Sanodaro ndo pari kubva mubvunzo kuti kana Jesu zvaakatouya tinofanira kunge tichina vaprofita here, because vaprofita vaishandiswa naMwari kare kutaura nevanhu, asi Jesu paakauya Mwari akutaura kwatiri naJesu Kristu. Regai nditange ndapa summary ye first 3 chapters dzebhuku ravaHebheru kuti pane zvinhu zvitatu zviri kuenzaniswa nazvo Kristu nemaapostori Pauro, wandinodairo ndiye akanyora bhuku ravaHebheru. Chekutanga, mavhesi atatoverenga iwaya mairi ari kutoti iye hongu vaprofita vakaita sepavanogona kutizarurira nekuedza kutionesa kuti Mwari ndiani. Mwari akashandisa vaprofita kuzvizivisa kuvanhu, asi pakauya Jesu Kristu, Jesu Kristu was the express image of God. Mukaverenga vhesi ya3 ndo zvainobva yataura ndiye chadzira chekubwinya kwake kurova kwaMwari. Saka argument yekutanga, point number 1, ndeyekuti Jesu anoratidza Mwari zviri nane kupfuura zvaiitwa nevaprofita. Mukaenda pavhesi ya5 inoti, nokuti wakambotaura kunani wavatumwa achiti, ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakakubereka, uyezve ndichava baba wake, iye uchava mwanakomana wangu. Akuenda pastage number 2 akuti evening rose chaidzo dzinogonawo kuzivisa vanhu kuti Mwari ndiani, asi haungadzienzanisi naKristu. Kristu anozivisa zviri Mwari zvakanyanya kupfuura zvingaitwe nengirozi. Number 1, Kristu anozivisa zviri Mwari zvakanyanya kupfuura zvakaitwa nevaprofita. Number 2, Kristu anozivisa zviri Mwari zvakanyanya kupfuura zvingaitwe nengirozi. Number 3, mukaenda pana vaHebheru chapter 3 verse ya3, nokuti uyu wakanzi wakafanira kukudzwa kupfuura Mozisi. Ari kunzi uyu ndiKristu kupfuura Mozisi, muvaki weimba sezvaanokudzwa kupfuura imba. Saka number 3, Kristu mukuru zvakare kupfuura Mozisi. Ndo pfungwa dziri kubuda paHebrews 1, 2 na 3. Paul haasi kuti vaprofita havana basa, ari kuti kana taakuda kunzwisa Mwari mukuzara kwake, hongu vaprofita vane zvavakaita, asi Kristu anopfuura. Hongu ngirozi dzine zvadzingaita, asi Kristu anopfuura. Hongu Mozisi ane zvaakaita, asi Kristu anopfuura. Saka vhesi yamaverenga iyi haisi kurambidza vaprofita. Iko zvino ndaakuchiverenga mavhesi anoratidza kuti mumazuva ano ekupedzisira tinofanira kunge titori nevaprofita. Ndichatanga naJoel 2 vhesi ya28 inoti, iyo zvino shure kwaizvozvo ndichadurura mweya wangu pamusoro penyama yose. Vanakomana venyu nevanasikana venyu vachaprofita, vatana venyu vacharota hope, nemajaya enyu achaona zviratidzo. Shure kwenguva iyoyo, shure kwamazuva iwayo, ndichadurura mweya wangu panyama yose. Vanakomana venyu nevanasikana venyu vachaprofita. Mumwe munhu anoti, inguva ipi iri kutaurwa naye pastor? Isi yekuOld Testament here? Rega tidudzirirwe naPeter kuna Acts chapter 2 vhesi ya14 nevhesi ya15. Zvino Petro amire navane 11 akadanidzira akaparidza kwavari achiti, varume veJudhea, nemi mose mugere Jerusarema, chinhu ichi ngachizikamwe nemi, muteerere mashoko angu, nokuti ava havana kudhakwa sezvamunofunga imi zvaichiri nguva yechitanhatu yezuva, asi ichi ndicho chakarebwa nomuprofita Joel achiti, Mwari unoti, namazuva ekupedzisira ndichadurura mweya wangu pamusoro penyama yose. Vanakomana venyu nevanasikana venyu vachaprofita, majaya enyu achaona zviratidzo. Saka Peter akutotiratidza kuti yaitaurwa naJoel yaireva mumazuva ekupedzisira. Andinodaira kuti iwe neni tiri kurarama mazuva iwayo, ende Mwari akatotaura kuti mumazuva ekupedzisira kuchava nevanhu vanenge vachiprofita. Saka vaHebheru haisi kurambidza vaprofita. Imwe vhesi yamunogona kuverenga zvakare, Revelation chapter 10 zvakazarirwa 10
vhesi ya11 zvakazarurwa 10 vhesi ya11 ndo vhesi yekupedzisira pachapter 10 yazvakazarurwa inoti vakati kwandiri unofanira kuprofitazve pamusoro pavanhu vazhinji nendudzi nendimi namadzimambo. Mukaidzidza zvakanaka zvakazarurwa chapter 10 iri kutaura nguva iri around 1844 ndonguva iri panaro zvakazarurwa chapter 10 pari kunzi muchadya kabhuku kakavhurika kana vakabhuku kaDhaniel, kana makadya kachatapira mumukanwa kovava mudumbu, asi kana kapedza kuvava mudumbu munofanira kuprofitazve. Nguva iyoyo yakadyiwa bhuku raDhaniel, kuti yakadzidzwa bhuku raDhaniel zvakanyanya, inotangira pana 1831 kusvika muna 1840. Vanhu vanga vakararama nguva iyo vakadzidza zvakadzama bhuku raDhaniel, vakatapirirwa nevhangeri, vakatapirirwa nenyaya yaJesu Kristu, vakatapirirwa nepfungwa yekuti Jesu Kristu akuzouya, vakatengesa dzimba, vakaramba kuroorwa nekuroora, vakaramba kuenda kuchikoro vachitamirira kuuya kwaJesu Kristu. Vhangeri rakatapira, asi Jesu haana kuuya, ndokuti rakavava mudumbu. Mushure mekuvava mudumbu zvanzi chiprofitazve. Saka mushure mekukuhunika kwakaita vanhu muna 1844 tinofanira zvakare kuva nevanhu vanoprofita, tinofanira kuva nemuprofita pakati pedu anotitungamira zvakare. Ndo zviri kutaurwa panapa nebhaibheri. Saka vaHebheru haisi kurambidza chipo chekuprofita mumazuva ekupedzisira. Ndodaira tabatsirikana, Mwari akukomborerei. Amen.